Let's preach about Trumas. Trumas Media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas Media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumaswingo, Trumas, yeah. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas Media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas Media, Trumas is everywhere you. Ndinovimba munotondera nhau yaambuya vakapedza 2 weeks vari mumba vasati vavigwa vachizonovigwa zvakare vakanovigwa mumvura kune vateeri veDrumas Media. Ndinovimba nhau idzodzo munodziziva. Naizvozvo ka ndiyo nhau yatiinayo ka padare vakazomangaranaka kumatare kuti ko chii ichochi. Andrew Neshambado zita rangu. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Trumas Media, Drumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas Media, Trumas everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. ndiri mhuri yekwamurambidza. Ndauya ndichifundisa mhuri yekwamashinga idzi nekuda kwerusero rwemwanasikana akafa Cynthia Mashinga idzi. Saka vakaberekwa vana vari vairi apo nekwamashinga idzi. Vaberekwa Cynthia naJoe vari matini. Vakaberekwa kwamurambidza. Mai vakabva vashaya nevana. Vamashinga idzi baba vevana vachibva vauya kutora vana vavo. Ainzi ani akazvira mwana? Wilbert Mashinga idzi. Wilbert. Vachibva vatora vana vake vese vari vairi vachivaenda navo kumusha kwaBvuti. Pavana vaenda kwaBvuti, mwana musikana ndiye akadzoka kubva kwaBvuti achiuya kwaamai. Akangogamuchira mwana, akangogara nemwana. Agara nemwana, mwana akasvika panguva yekuti vana vake vairi nevarume vairi vakasiya. Kusvikawo mwana arwara. Akati vana vake ane vana vakura zvakadini? Mumwe wacho ane makore mangana. Mumwe ane makore mangana. And 21. Mumwe wacho ari tena 16 years gore rimwe. Mumwe wacho 16. 16 gore rimwe. Vakomana vasikana? Vakomana vese vari vairi. Vana baba vondo vakasiyana vana vese. Vana baba mafathers akasiyana. Alright. Saka mwanasikana anonzi Cynthia achibva arwara. Paakarwara achipinda muchipatara akafonera nehanzvadzi yake. Anonzi ani Nobel. Ndo akafonerana naye so akauya kuchipatara akaona hanzvadzi yake. Achibva abudiswa musikana akadhischarge akabuda akauya kuita. Achibva azorwarazve zvakadzosera mwana wake wechifo muna December. Takaona kuti urwere hwemwana hudika sei huri kukura. Ndopatakatuma mhine kubva kwaMurambidza kuenda kwaBvuti kuna baba mumwe wemwana uyu.
Kwaunotaura kuti baba mwana wenyu aita sei ari kurwara kuno. Okay. Baba wakati ayo vamaiita zvakanaka. Makataurira nani? Nababa. Baba wenzani? Bamina ndiyesene sisine yawo ni machireza. Ndula sisine yawo. Murai timbo rekodi papo mungave neruzivo kwa Mashingaidzi akataurirwa akutaurwa Mashingaidzi mungave neruzivo akataurirwa nyaya yekurwara kwomwana ainzani akataurirwa anonzi Tavengerwai Mashingaidzi. Tavengerwai. Taurai. Baba wakati aiwa zvamaita zvakanaka vachibva vatipa $30. Saka zvese zvinenge zvaitika zvese tichaita sei tichabatirana pamwe chete. Saka zvakanaka mwana achibva agara muchipatara takataura aiwa tikudawo mari tibatsirewo nemari tiri kudiwa mari yekuti titenge zviri kudiwa pamwana. Hapana mhinduro yakauya takangoti hatina mari takaita zvakanaka kusvika Mwari vachibva vatonga mwana achibva ashayamuswa 18 December. 18 January akashayamuswa 18 January. Tazivisa mwana washaya. Takuda zvokuti tiite seizve mwana. Vanhu vakaungana panhamundo kunga takaungana 3 days. KwaMashingaidzi vakangotuma munhu akazisaini. Apo paidiwawo kuti tiite musoro pamwe chete. KwaMashingaidzi havanoita sei? Havana kuru. Okay. Kusvikira vanhu takambopara panhamo iyoyo. Tofunga ndo patakabvera kuno kwaMambo tikatsanangura nyaya yedu. Mambo akati aiwa amai vanokodzera kuidza mwana. Vakazoidza mwana wemusi wa2 February. Saka takatauya kuzoripotera kwaMashingaidzi kuti dei vangu vatibatsirawo pane zvese zvataita sekutsanangura kwavakaita kuti tobatsirana. Havana kuita severe tisatavidza mwana. Takaita 3 days. Takazongotora nhumbi dzemwana pamba paigara. Takangorongedza mota tikati ai nhumbi ngadziende kumuchakwadi kwaMashingaidzi. Nekuti tachakwanisa kugara nhumbi dzavo. Ndatakure nhamo ende kupi kumusha. Vatakatuma vachienda nenhumbi vakasvika pamba. Panga pane mwanakomana umwe chete. Havana kwanisa kubvira magedhi. Vakasvika vakabudisa nhumbi vanoti vakadzibudisa kuti kunze kwegedhi. Vakangosiyawo kubva kunze kwegedhi koko waita saka tadaro KwaMashingaidzi vakatipedza iwa vakatipedza takasangana navo kuudza vakasekwa polisi. Saka anosangana pamapurisa vazvaraseka hatina kusangana kuti takasundisana mapurisa pese. Takangoti ndo panzvimbo patingatisanganira nepati tasaura nyaya yedu vakati ini tanga matora nhumbi dzamakaendesa kumavhiri ndokuti zvoita zvekuita seidza mwana vatauya tivatagara ndopatakazoya kuna Mambo. Ndopatakaziva shoko rokuti aiwa mai anogona kuita kuidza mwana ndokuti wakatakaita patakazoita mwana tise. Vachibva vambotipedza zvekumapurisa. Vachibva vati isusu kuti tikwanise kuti tiidze mwana isusu akuda madhieni icho. Ndotakazotipa kuzoti hina toendawo kuna Mambo tonoripota nyaya yedu. Tizoti zvakamira ufese ndingafambisa ufese zvakadai. Okay. Bapedza. Okay. Muri KwaMashingaidzi nyaya muri kuinzwa? Mukuinzwa. Tipirewo tinzwe kuti zvimomo here kana kuti pane patsautsirwa kana kuti pane pada kubviswa kana kuwedzerwa. Ndakati chidimbu Mambo. Vanonzi sekuru Gideon. Vanobva vakaenda kwaGutu vakanoona baba. Baba vanove munin'ina wababa. Ndobva vanotaura nezveurwere hwaSinki. Ndobva vataura vakati toda kuti tikuziise kuti Sinki hakunzwa zvakanaka. Nekufamba kwakaita nguva Mwari vakaita sokudawo kwavo ndokubva Sinki atisiya. Azotisiya kudaro ndichatsanangura nekupindura pamwe patitaura mai nekuti izvo takatuma munhu akaenda kunoasisa mwana wababa vedu asiri wekuimba hombe
mwana wa baba wakatoitawo mwana wakaita kumasingo vari vanhu. Okay. Musikana wayo hatina kumbokura naye. Uye ndoda kutsanangura kuti Joseph mutwini waCynthia wokujeshaya uyu vakambogara namai vemusikana akaenda kunoasisa kuti munhu akwanise kubuda muchipata nekuti aende kupana kumasingo. Okay. Saka vane relationship, vakanga vane bhondi ravo nekuda kwekuti Joseph mutwini akambogara namai vaFadzai kumasingo. Unga manzwa mai vachiti Cynthia akadzoka kubva kwaGutu. Kunzwa kwandoita ndokoti akatosiza achidzoka achienda kwavo. Achidzokera kumba kwavo. Zvazoitika izvozvo, Joseph ari kuSouth Africa akanga akamirirwa kunzi auye kuti akwanise kutilidha. Isu kunana sekuru nana mai hatina kumbenge takaona naimwe nguva, asi panguva yekuti baba sekuru vaenda kumusha, panguva yekuti Cynthia azoshaya, kana mai vakatanga kutovaona musi wa 22 January. Okay. Kudziva rasekwa. Kudziva rasekwa ndivo vakati invite kuti tiuye kaviri kose, asi kuti takasadzisa nyaya yekudziva rasekwa. Tasangana kudziva rasekwa kuyake kumapurisa. Takagara na assistant inspector zita ravo rabuda mufunga musoro mangu. Alright. Wakanga wati musi wa 24 iri Tuesday 24 January. Ndobva vati izvo tiri kuona kuti hamusi kuwirirana. Isu semapurisa hatigoni kukutongerai kuti titi teererai zvataura. Asi imimi mune kodzero yenyu vachitaura vamhanga kuti muende kwamambo kana kuti munogenda kucivil court. Isusu nyaya yatakanga tinayo yaitinetsa ndeyekuti Joseph asati auya kubva kuSouth Africa, Cynthia akachaya uri musi weMuvhuro. Joseph akazosvika kubva kuSouth Africa uri musi wechina chitatu, handitana tozine mazuva ipapo. Zvinhu zvakarongedzwa zvikaenda kwaGutu pasina involvement yemumwe munhu wekwaMasvinga idzi. Ndichibvunza Joseph ndichiti wakave involved here mukutorwa kwezvinhu zviende kwaGutu? Anoti one akanga akaneta, uye chechipiri haana kukwanisa kuti aparticipate pakurongedzwa kwezvinhu because ainzi kana vana muri mapachi haufani kusvika padhuze neafa. Zvinhu zvazofamba sekudaro, takawirirana kumapurisa kuti isusu takunoita zvema-DNA test. Takanatotaura pamberi pavo chaivo, mai havana kuzouya pasecond meeting. Kwakauya sekuru Gideon nevamwe vana vekutanga vaviri vamai, kuda kutsanangura pamai kutara. Takange takamirira kupinzwe kubva kumhuri yekwaMurambisi. Isusuwo takange takutotanga process yekuti tiite ma-DNA. Nokuti takange pari kunetsa pa nokuti tikuita muri kutimbunyikidza. Rupa risati rwaita matotora zvinhu matoendesa kwaGutu matonosiya. Kwavakasiya kumba kwababa Munini. Mai bodzimai wababa Munini vakutotipengera kutoti vana sekuru vari kupoka. Nokuti saida kwedza kuvaonesa kuti mai vaCynthia havana kumboita imba kwaGutu. Saka zvinhu zichisvika zvaenda mukicheni maani. Ndopataedza kuda kuvaonesa tikati torai nhumbi dzibve kwaGutu tibatirane pamwe chete. Tikasvika pakuofa kuti tinokupai transport, munotora zvinhu ndoya kuno kuHarare. Kana muchida kuwirirana pano pamapurisa kuti tichaparticipata, tichafambirana pamwe chete. Asi patakazonge takuenda kupala ita kuti ma-DNA achitanga, takabva taudzwa kuti munhu akavigwa nezvino. Ndokufamba kwakaita zvinhu. Mai vaCynthia vakaita vana vashanu, vana nababa 4. Panewo kutanga mukomana anonzi Jabulani ane 48 years. Musikana wechi2 handichazivi kuti ane makore mangana. Koita Cynthia naJoseph ndovana vatinzwa baba vedu vaWilbert. Koita mumwe munina ari kumashure kwaCynthia naJoseph. Mai vakaita vana
takanzwa mambo sekuti takumbunyikidza kundivigai asi vanhu vatotora decision vatoenda nezvinhu kwagutu kuti dimbu ndisingadi kutaura zvakawanda mukogona iri kundibvunza zvinhu ndokufamba kwakaita yeyoko nokuti kumapurisa kwakatonyorwa case number 4 of 2026 ikatonyorwa mumarekodhi mavo kuti taita musangano tawirirana kuti imi makunoita madna imi makuenda kuna mambo kana kusezoko makanga mawirirana kuita madna test muri kupokana kuti mwana haasi wenyu. Isu takasvika pakupokana nenhau yekuti vakange vaita zvinhu tisina kubatiranawo pamwe chete nokutora zvinhu vachiendesa kwagutu ende haisi nyaya yatinotarisa yedu kwatinobva iti iri nyaya iri nyore. Tingangoda kuti tipasanudze kuti chizviito zvakaitika handitika nereality kana chiti kupasanudza zvakaitika pakakanganiswa panofana kumira papo nepegane tikuti isusu panzira yokufamba yekuti isusu tazofamba murwere azoita urwere tazobva paurwere tazoenda pakunofa hazvina kufamba zvakaita se zvakanaka kuti imimi muzotakura mwana muzotave nemwana kuenda kwagutu kuti azonogara kwagutu ambogara ikoko wozobva ikoko maive nekupokana here kokuti mwana haasi wenyu kana kuti makanga muchitendeseka asi mazota kukadzika pamusana pesystem yazoshandiswa apa pakuzoparara kwemwana. Hatigoni kupokana nazvo mambo kana baba varivo vaya vachiti vana vavo tanga tiri vanavo vachiti vauya nevana vati vana ndevangu asi Cynthia wacho azobva ina handinambosangana Cynthia kukura kwangu makambosangana naye ive ndichibvunza Joseph kuti wakauya here kurufu rwababa anoti akauya asi ukabvunza vamwe vemumhuri vanoti havana kumbomuona nokuti Joseph ndiye akati kakutoti garei kwagutu asi akatorwa namai vanga mukadzi wababa vedu kuti vari kumatungu vanoendewa nemwana anonzi Fadzi anga achiti watakatuma Fadzi chaiye haana kana kutombobata baba maoko saka hakuna munhu akamutuma Fadzi kuti aite zvaakaita iko. Fadzi akaita zvekuita sei? Fadzi akaenda kuhospital kunosainira nokuti ndiye aita bhedi nekuti machinga idzi apa Joseph anga asati asvika achibva kuSouth Africa. Asi ndewe kwenyu baba Fadzi ndewe kumhuri yekwenyu ndokumhuri yekwamachinga idzi zvokuti hamungape mhosva vekwa ava kuti vakakanganisa kuti vasainirwe nemunhu muri kwanisa kupa mhosva nokuti hakuna akamutuma achibva kumhuri kwenyu. Fadzi aita iye haatozivi kwagutu kwachona. Pandangachida kuti ndinyatsofamba ndipo kuti ndoda kuti tikumbirane kuti tipasanudze kana ndati zviitoka nezvakaitika nechaizvo izvo. Iwewe Farai haungazonzi hausi mwana wekwamashingaidzi pamusana pekuti wakanganisa handitika tinotarisa mhosva yaita sei yawatadza totarisa mhosva yawatadza asi kana wanga usiri mwana wekwamashingaidzi kana ukakanganisa kana ukagona tinoenda tichikweshena chete kuti hausi mwana wekwani wekwamashingaidzi kubvira kare kare kuti kubvira kare kare vachiuya kwagutu kwacho taive nekwesheni yekuti havasi vana wekwani wekwamashingaidzi hatina kumbobvira tawirirana nazvo kuti vana havasi kwamashingaidzi. Tiri kutaura nezvezvinhu zvakaitika. Yes, kana makanga makawirirana kuti muda kuita DNA test, I suppose DNA test yaifana kuti iitiwe kuitira kuti pawane kutendesekana kuti ndo tsika iripo. Tikatarisa mufambira wakaita nyaya ndichiona mutsananguro waitawo nemutsananguro wamaita pari kuratidza kuti panenge pari kutya pane zviri kutyisa bhiri rakonzeresa kuti tifunge kuti tinopabata here apa kana kuti imimi uyai mupabata apa dai pasina bhiri ndikufunga kuti pange pasina nyaya yakati omei nokuti tainge tichingoti kana ari Cynthia aparara kana dziri mbatya ngatingoita sei ngatingogovai
tiparadze mbatya kana paine zvida kutambuka kana riri guva kana kuti hatitambe guva tinongoitiwo zvataita zvataita zvapera zvakadaro. Saka ndiri kufunga kuti panenge pari kunetsa maresponsibility kuti anofanira kutora maresponsibilities ndevekupi ndevekuku here ndevekuku. Regangi kwa munhu baba vevana vapenyera vakaita mugore 2001 akaenda kunotora vana vakanga akavaita nemukadzi wakanga achidana nemutyazi musha here kuti vana vakaenda kunotorwa nababa vavo. Vana vakauya nababa vavo asindoda kutsanangura vakaenda kunotorwa nababa vavo here vanonzi vakauya nababa. Ndoda kuita kuti ndandiri mudiki uye ndandisipo vanonzi vakauya nababa vavo. Vana ivavo what is the use of DNA kana baba vevana variyo vakanotora vana vega vane vantu vanga vachigara nomukadzi vanoziva kuti mukadzi uyu ainezangu vakaenda kunotora vana vachiana mukati memusha wenini vachiraga kuti ndayane vana vangu panapa use DNA test ngei inini masara nevasina babo vana ati mamu dei kwakuri kuti takakura na mandibvunza baba mukati use DNA nekuti inini vese inini vasara hapachoka nababo vana akaenda kunotora vana vake vakaberekwa naye nini akanotora vana vake iye vaanoziva kuti ndiye akaita vana mukadzi. Inini mose hamusini vakaita vana mukadzi koyuzi amuri kuti ya DNA test inini irini makagara nomukadzi sekutsanangura taita mai kutobvunzwa izvo kuti vari kunzi vakaenda kunotora vana nemushure mekuti mai vakanzi vachaika. Asi handiti kuti vakanovatora vari vega here unoti kana nyaya ichitsvaga haisibudira kuti iri kunzera chaiko kuritesa kana tinangoti achipase zambiti kutsvagurudza semubvunzo wabvunzwa namambo vamamutaura nyaya iripo yavaita kuti vabvunze kudaro ichipamhidzira inini iri kuti inini hakuna kuita mubvunzo kuberekwa kwevana hakuna baba vazoshaya itanfortunate kuti muri dzakatora vana akaita andidira zvisina dare amenzizo zvisinaine kudiki wenyu zvisinaine kuve president andidira basi zvakaitwa nambune achinda akunotora chi mukunatozvizvizva saka ndobatora kadziko kune vari kubvunzai kuti ko nhasi andidira maakutagere iye muridzi pache zvakataura kuti ndini uyu amene mababatise vana nokuti haiti mhosa kwamuri kuti makachengwa nemunhu akaenda asi kutera matimba emunhu akaenda I think it's very correct because wanika ndiye ane introduction yevana ava kuti ndomuta medu inini ndini ava ndinhingi wako handitizo ndaita zvadaita ukau ndavaine mhuka yangu inini munoitambira amene mamandwanana here ndikuzvaiva ndikwanisa kuti baba vaita vana vavo vauya navo vati vana ava ndoda kutaura kuti baba vangu vakanga vari padrive vanga vasingagari pamba mai ndo vari kumusha kwaguta vaya vati vana ava vasiyira mai baba vaita imwe muri futi kumasingo naika ndi baba vangu amuri kudaro zviro vaita muri kumasvingo mai vekumasvingo ndo vaona kuti vana ava havasi kuda kugara kwaguti kwakuchivatora kwakugara navo ndo magariro azoita joji musini waashaya asi cynthia atiza abva kumusha nokuti ndonzwa kuti akati handisi kuramba ndichigara uko ndokubva aenda adzikira uko. Nyaya iripo vana mamu ndeyekuti vana sekuru vakati mhuri yamai yazonyanyouya kwatiri nenyaya yekuti Cynthia 1 urwere hwake hwakomba 2 azoshaya vazotora nhumbi vadziendesa kwaguti hatina kunge isusu hatigoni kuramba kuti
vana havasi vababa asi vana havana kugara kwaguta nguva refu. Macircumstances hatizivi kuti chii chakange chafamba chaitika ipapo. Right, ndo patachida kuti ndikubatsire Farai. Pandabvunza paya paya ndikati pane zviito zvakaitika handiitika pakuita zvimwe zvingatikwanise kuti titi iwewe Farai hausi mwana wekwaMashingaidze pamusana pokuti wakanganisa kana kuti iwe kwako wakaberekwa vakanganisa. Tinoda kuseparata the two, kukanganisa neukama. Yes, toti isusu accept mwana ndewokwani ndewekwaMashingaidze but pane pakapotsewa kana kuti paita sei pagadzirisiwe. Tinozwisana zvintu handiti ndopi manzwa muri kubvunzwa parapa kuti baba Wilbert ndiye nyakubereka chi vana ava ndiye nyakutora vana ava kubva kwaakaberekesa vapi vana ava havana kuitirana nharo nemukadzi ndokuenda ndoona kuti zvo vana ava kumusha mavo hapana kuita question mark handiti vana ava havana kutandaniswa kubva kwagutu kuti hamusi vana vekupi vekuno vakabva kwagutu pamusana pezvikonzero apo neapo zvaibva ipapo right. Hapano takuenda kuti mwana we azorwara takuenda rwendo wei rokurwara tochienda rwendo rwatinoda kuti mimi vana Farai naJephta ndizvo mukwanise kuti muti mimi right isusu pamwe pesa apa hatipaita sei hatipazive tinoziva apa neapa neapa tikutarisa ndati pandamba kutaura paipa ndamuenda pabottom line yokuti chakonzera tese kuti tsvage zvese izvi tiri kutyika pane bhiri handiti but bhiri iro tinoda kutoona kuti rinofambiswa sei kuti ribatsiranwe kuti rione kuti rinoenda kupi rinofambiswa sei handinovatisisa nokuti hatikwanise kutanga kutiza bhiri kana takatarisa nyaya yese. Otherwise if I were you ndekwaMashingaidze kwendinoko kuzembera kai handiti ndinoko kuzembera ini mwana wedu akanga ane vana mumwe ane 21 years handiti ndizvo mumwe mumati ane chi ane 16 kureva kuti munhu akanga ane chi aine murume ane varume vangani vaviri. Chandaifunga kuti chaikwanisa kutongoita kuti mutsvage problem muzive kuti zvakanaka takuda kuziva kuwasha vani vakuwasha vedu kuti vakuwasha vedu tovaziva kuti vakuwasha vedu ko ndima kaita mhuri tasangana nedambudziko iri taura kuti tichionera pai pamwe chete nokuti mukati nini muri kurasirana nyoka mhenye havari kukuti ndimi havari kuti ndimi but pane vamwe vanhu vanofanira kuve involved pakatapa handiti vanofanira kuve involved ende tichienda futi panyaya iyi ndepekuti imimi vekwa vamurambidza makakanganisa ini hamaifanirwa kutora nhumbi dzemufi kuenda nadzo kumusha kwake. Nhumbi dzomufi isusu pachivanhu chedu munhu akadzimara adzama hadzichabatwa zvokumhanya nhumbi idzodzo dzane mutemo ende hatitendere futi kuti nhumbi idzodzo dzisiwe panze hatizvitendere izvozvo. Mhosva iyoyo dai kuri kwokuti ndokunoku kusiri kwagutu kuri kwokunoku izvozvo zvitaito kubhadharisai nokuti munoti makatokanganisa nhumbi hadziende panze hadzirove nezuva dziri pai dziri panze ya dzinofanirwa kunge dziri mumba ende dzine chivanhu chinofanirwa kuti chinge chine vapi chine ava vekwaMashingaidze ava. Secondly tikanga takatarisa panyaya imimi muri chi kune amai vaCynthia muri chi muri munin'ina weamai aCynthia ava ndivarume venyu ava kwaMashingaidze ndio kuno varume venyu. Okay, vana Tezvara vari kupi? Okay. Okay. Uwaenda kunamo. Ndizvo. Akaparara.
saka ndisanga tichifanira kuti titobata bandiko iroro kusvika timuradzike. Saka taikwanisa kuti tidare isusu tiine nhamo iri mumba. Saka ndo mafambiro anoita nyaya. Saka nyaya iri apapo I think handizive yekwamashinga idzi muri kupanzwa pandiri kutaura, muri kupanzwa. Ndinoda kuti tidzokere paDNA. Handina kuenda paDNA, hatikurambidzei nokuti right yenyu kodzero yenyu, but ndiri kuti kuenda paDNA kwacho ndiri kuona kuti kwamuri kunogona kuenda, nokuti tikada kutaenda paDNA tinongoti zvakanaka ngatifambise nyaya. Zvina mhosva nekuti munhu akashaya chane vana varipo, handiti pane tsika dzavanotora dziripo. Takatoonawo vamwe vakatoitawo mamwe maDNA iwayo paternity test yekuti vaone kuti zveshuwo vane ukama here nani neava, handiti. But mukatarisa manje tikana takuenda ikokoka kumwe kwacho takazokuona kuchiuya kuine musiyano wakasiyana wokuti tinogona kuti takuita paternity test newe kuita paternity newe pamwe uyo unongosibawo murainyipi rimwe chete iroro toendoozendana tete wozobuda kwakubuda zvimwe zvakaita sei zvinowanda. But I'm not saying kuti we can disturb the DNA process kuti isaitike, but ndikuti ine implications anoitika. But tiri kuti isusu ngatitarise pane nyaya, but tinokwanisa kuti tigadzirise nyaya kuti nyaya ita sei ifambire zvakanaka kwamuri, ifambire zvakanaka kupi kune ava, handiti. Nokuti tiri kutarisa zvemunhu aane nguva, munhu aane vana kauyu. Mwana uyu ane 21 years anoda kuti azive kuti amai vakaigwa sei, anoda kuziva kuti amai vakaitwa chivana here. Yes, kana iye kana ane 21 years kana ane 16 years akukwanisawo chachimhuru chakwanisa kuti chikwanise kupindawo kupi kumhuri yekwani, kana iri yekwamashinga idze. Wona mwana ndo dambudziko rataita sei ratasangana naro iri, handitika. Konaye mudzimai uyu tikutaura semudzimai iyeyo nani neuyu naiwo mudzimai, ko akakuitisa vana ava ndeupi? Regai timbogumira pano muzuva ranhasi. Chirongwa ichochi chichaendera mberi tozokuzisai kuti zvakamira sei. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.